Kuda kwechitagwire isho statement rashamisa vanhu. Kuda kwechitagwire anozikanwa kuti is a businessman, ari wealthy. Panguva inoi pane chitiko chinoshamisa chinoonekwa kunzi kuda tagwire aiwa otaura statement kumasvingo polytechnic uko kwanga vachiita an implementation eland tenure. Panguva inoi zvanyatso kubuda pachena zvikapa vanhu esignal yekuti this guy aiwa ndiye ane chimuti ndari kuzochitora is going either to succeed mutungamiri wenyika kana kuti achanga ariko kutop leadership. Sandapenda mashoko kudanyorwa panapa ndokuva subscribe walike watamba bell icon zvamuri kuona mapictures panapa tagwire anotaura mashoko anyorwa nalini emu in quotes okudanyora achiti when you have wealth you have the army. Kuda tagwire panapa lini emanoendera miranyora achiti literally he is saying he will take control because he has wealth and power to control the state apparatus. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kunzi kuda tagwire azokuzvibudisa azvoexposa pachena kuti aiwa achauya achitora mapowers kana kuti achatonga nyika nekuda kwemari dzainadzo dzinova panguva inoi vanhu vanosuspekta kuti imari dzecorruption, imari dzinoonekwa kunzi these guys vari kuuya vachipromota zvigananda kuti ndo zvigananda zvakatanga aiwa zvakanga zvichishanda zviri kubackground zvisingazivikanwi nevanhu. But panguva ino yatoona kuti vamwe vanhu vari vocal vanakaita sana Will25 vanoonekwa neaction wakazopindura pazvigananda they are following the path yakatangiwa nana Tagwire. But panguva ino itakuona they are now taking advantage vana Tagwire yewealth yavainayo vachiti when you have the wealth you have the army. Mashoko ari kuita kuona Tagwire achiti aiwa ndine masimba nekuda kwemari dzandinadzo and I can lead the country pasina kana critic kana munhu anoopposa his move. Mashoko ari kuonekwa panguva ino ari kuonekwa kunzi kutop leadership kunoonekwa kunzi madeputies kutanga naVP Kosano Chiwenga he is against the 2030 plan pamwe nezvigananda and the people they are suspecting kuti anytime is either he can be fired or anything can happen to him. Tinoona VP Kempo Mohadi kuti ane deteriorating health aiwa inyatsoonekwa kunzi ari kutotadza even kutoshedzera makazviona aiwa pavakanga vari kuchiredzi. Panguva ino zvinyatsokupa clear signal yekuti madeputies aiwa panguva ino hapasisina anything can happen to them. But panguva ino mutungamiri wenyika patikuona kuti is facing mounting resistance over his 2030 plan. Pane mobilizations aari kuita atiri kuona kuti kutanga kumilitary even muparliament everywhere mutungamiri wenyika is mobilizing to support his plan to extend his term to 2030. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu udze mafunguro enyu. Subscribe walike, turn on the bell icon.